Pamusoro pandakauya kuno tichitaura nyaya yedu makanditenda anobatira mukadzi huku saka huku ndakabata ndakamubatira mukadzi huku ndamubatira huku kudero chokwadi huku akatambira asi pabata ndikaita huku ikoko hapana kuwira kusvika pari zvino kana kutaudza chakwana chimbotaudza asi kugara pamusha chete. Asi ndakakutaura panzapa here? Eh, ndisu. Handiti ndakakutaura panzapa? Eh, ndisu. Namai, chii chikunetsa? Pamusoro takataura kuti akanzi musi wa tikatonga musi wa 8 zvikanzi muzomupa mabhadhara chi mupiwe mbudzi kuti muzopinda pamusi wa 8 iwowo musi wa 11 vakabva vatanga kutukirira mbudzi yavasitoendesa vakabva vatanga kunditukirira kurara vachitukirira mbudzi yavasitoendesa musi wa 14 vakatukirira musi wa 18 vakatukirira mbudzi yavasitoendesa mbudzi vakaziendesa musi wa 23 vabva vaenda kupa tete musi wa 23 vabva vosvikoisiya vanga vasingatotauri neni vangosunga mbudzi vabva vaenda nayo koisa kwatete tete vakati akondoita semira tiende nayo kwababa vabva vasiya mbudzi Tete wabva watoenda naye kuna baba zvikanzi aiwa hatitambire mbudzi iwewe pasina chi muridzi waine chirozo ndeyei mbudzi muridzi waine ngawe musi wa 24 ndipo wakazoenda naye iwe kwababa ndandazoenda ini tatashedzwa tisina tete apa hapana kutaudzana vari kungotituka vachiti vada kudistroya musha vada imba vakatopisa bandoni pakapiswa pakicheni vakuti ndakupisa imba vada kundiuraya vozozviuraya saka inini ndakabva ndatosvika unoti ndipinde mumba macho nemusi wa 24 wabvisa mbudzi ndakatya 25 vana vauya vakatongosvika vakatamirana makadii baba zvikanzi atiripo panapa asi kugarika vadii vaya vakonyarira bva kuda bvaii kuenda kwakaita mumba kwabva svika bva pinda mubhedhi vakabuda vakurara pasofa vakabva vapinda mumba mudining varara pachi pasofa vavabvisa hembe vafuringa shotsi vana vaye tichiti tichienda kunorara tasvika kwedu vakarara pasofa pai vatora makubesa avo vaisa ipapo vabvisa hembe dzese vakati kashotika vabva vati handisida kuona munhu muno rara imomo nevana vako nevakuwasha kwako imomo handisida kuona munhu muno mwana akati ako zvino murume wangu ati akuya toita sei nemama ndakati aiwa hazvina zvezvo unorara pai mukicheni ndazonopinda unotora bonde ndaisa mukicheni mene ndopakazorara mukuwasha 26 vakabva vaita pungwe futi vachitukirira vatangodi vatanyarara vana vaive vangu aripo kwakatanga kumhanyisa vana vana vangu aripo vana vazukuru vanina vana vanina vangu nevangu vakuda kugeza yekuvamhanyisa saka pandazopinda mumba ndikuona pasofa paya vamwe vatori nebanga handizoti banga iri vanga vatorera vana vaye here kana kuti vari kurara nebanga pasofa paye handira zvandikaziva ndopandazoti musi wa 29 chiti tiri kuuya kuno vakaita pungwe futi vachinditukirira vakati ndakutenda kwamambo mambo kana aitadza ndikutonga ndega ndoda kukuuraya ndozviuraya ndoda kupaza pano pamba pwanya zvidhina ukutora kwavaka imba nemukando iwewe kuti nezvinhu zvemukando tuta zvinhu zvako kana wakabva kudande kana wakabva kwamurehwa woenda nezvinhu zvako ikoko ndoda kukuuraya saka ndikandazoti zvinotorarama Amaita zvinhu nyaya takaitaura kubereka pakuti tiri panzava ava vakatibhiya Vakanditendai voga zvakanaka. Mashoko akataurwa pano. Shoko guru rakataurwa nababa. Vakanditi ende munyaradzi kumba. Ndibvunze kuti makati kudii? Makati kudii ayo? Ndakati chinodyiwa chinoregedzwa. Ndizvozvo. Kana uchiona chinhu chichikonzeresa iwe wakavaka musha wako chichida kuparadza musha wako uchitochiona kuti chinhu chichida kuparadza musha wangu unochiregedza ndichirevera nyaya yehwahwa Zvinhu zvese minyonga yese iri kuitika iri kuita wakadhakwa. Saka hwawa hwacho wadii kuhusiya kuita kuti musha wako uita se ugare zvakanaka. Ukati kudii? Ukati chii iwewe? Ndakati aiwa ndazvinzwa. Wakaita here sokureva kwandakaita? Ndakazviita changamire. Wakaregedza hwahwa iwewe? Zvese hwahwa ndinonwa zvangu zvese zvakutora zvikanzwa manga vapinda vari kunyeberai. Vari kunyeberai apa. Iwe, chero unzwe dare rakakuti iwe kubvira nhasi Uri musi watanga tiri apo eh. Chiregedza wako. Eh, but uri kuti wawa unonzwa handiti wakaramba zvandikakutaurira kai. Eh. Saka noise iri kupera sei? Wawanonwa uri zuva refa refa ndopese pese. Iwewe kana munhu achitaura. Zvikuitika pamusoro chakamira. Mira kutaurireka. Iwe wakangwara but haungangwari kukunda tese. Dai wakaregera dai wakaregera wawa zvakataurwa ndari unofunga dai mhosva dzakaitika here? Chakaita kuti urambe uchimwa hwahwa sei ana sekuru vanga vakutiregedza kumwa hwahwa ugare zvakanaka nomukadzi. Sei wakaramba uchinwa hwahwa? Hwahwa ndonwa chakamira. Asi ngandimwe pese pese ka. Amai amai zvinhu zvakutaura kaizvi. Ndizvo kunyenyebera kuti hanzi vanogara nobanga vanodii vanodzingidza vana. Amai vakati pamusha. Ndizvokuti inini nditsure mwana izvo ndiri mwana musikana. Ndozomubvunza kuti mwana mambuya boy. Ko mwana asi kuona pari kupiko? Ndonzi akaita mukoma ke kushamba. Ko kushamba asina kutaura ndibaba musha here uno. Pakutsura una ichita paya ndichingonzi kutuka chete. Kutuka chete. Kana ndiri pamusha namai namudzimai wangu haabvumi kudzoreka. Anenge achinditera mashure make inini. Naiwe pasupi. Takakuti sarudza chaunoda hwahwa nemuparara kwemusha wako wakati kudii? Ndakati ndoda mudzimai wako, ndoda musha. Ndoda musha wako. Eh. Kuitika chibvise ichi chawati hauchide. Hwahwa uyo wakutadzi hwahwa uyo. Handikuwe hwahwa pese pese. Ipapo pese pese pacho tiri kuti regera. Pasupi. Hausi kuteerera here? Tatipanza apa ine zvitakubvunza panapa kuti chii chakataurika. Vaudzenge dzika dzika dzika. Panza apa ikati wabvumira usate sei usanwe. Handiti? Enda munogara izvi kana kubvunza nyaya dzako so. Uda tinoferefeta mumanext door kuti hapana zviri kuitika here. Kuti pane anoitika vanhu manext door vanoona. Ndozvoka. Tikazobvunza manext door vakati hee pasi ndo zvaari kuita tozvikuti kudii. Ah, zvakaitika zvakaitika kudhara. Aa, ngatikabvunza madheta avataura pano tikabvunza vamwe kuti musi wakati wakabva kuno kudare hauna haana kudhakwa here murume aita zvakati zvakati ozoti eh, zvakaitika tozoti kudii. Ah, kuitika ndiko kukubatira mwanasikana kuti mwanasikana akaenda kushamba sei musina kutaura. Aa, ndati tozoti kudii pindura mubvunzo wangu. Eka nokuti siri zvese muchinonzi inini ndiri wrong nekumwa doro. Asi mudzimai wangu ndabvuma kudzoreka ka. Iwe rege takava wacho mira kumwa wacho. Marimwe zuro anaya chii chakaitika? Ha? Marimwe zuro Eh. chii chakaitika? Munopedzisa manoona mapurisa. Marimwe zuro. Aiwa, iwa marimwe zuro mapurisa ndakanotora pandira changu pambe marimwe zuro aya. Muno wada watorerwa. Ah, ndakangoshamisika ndauya kuti ndinozwa siranga pano tambe fertilizer kapa. Ndo pakadaidzwa inonzi amai ava vaenda kumapurisa ku messenger of court. Kuti tanzi inini murume akundituka. Izvi mukadzi ndivana naye ndivana naye 6. Vakosha varipo, vazukuru varipo, varoora varipo. Ndati mhuri naye mukadzi uyu. Chokwadi kana kuzwa kutuka kwacho ndira kwacho. Kuti nhasi ndamutuka. Nhasi ndamutuka gore kubva gore rakapera ndimutuka. Ndichimutukirei? Iya mudzimai wangu ndichimutukirei? Samuti makarika izvo mhuri naye naye tairovana tichitukana. Hatimbosvika point yakadai sei. Eh, alright. Vazvipinduka. Se panga tiri kukudzvanyirira asi hapana kukudzvanyirira nokuti chatenge tatara panapa ka isi hatinwe doro hatikanganwe tinonyora pasi wanzwaka dai iwe wambosiya wauye mwedzi mumwe chete handiti kana zvachose kuregedza mwedzi iwoyo toona kuti mukadzi wako haasi kuteerera here tochitoona nemukadzi wako zvakanaka. Zvino iwewe ka uri kubva wati ah, ndinonwa zvangu panze apo wakati ndakaenda asi ukati dede handichaenda kundonwa ndamira handiti asi nhasi uri kuta kuti ndinonwa zvangu zvinosenza kuti kudii. Uye amai imimi nyaya yenda witness tikataura panze apo tichiti isusu imba yenyu soka muri vazukuru haida kuti pasi pene zvatinoda kuti muite kana zvinhu zvichiitika chaizvo chaizvo itaiwo kuti muende panext door napanext vanyatsoona kuti zvii zviri kuitika madzokera mumba menyu. Kuti tingangotaura imwe nguva ka chiti akaita zvakati akaita zvakati imi makuona advantage kuti anenge achinwa hwahwa imi manga magarawo makadi makamira nekuti nogumbo rimwe chete kuti haa inini zvazviramba zvakadai kani kuramba ndakadai. Pamusoro inini ndinotori nemawitness akawanda. Ari munhu nhasi? Nhasi pana tete chete vanga varipo musi weFriday pavanga vakunetsana. Atete hanzvadzi atete hanzvadzi yababa vangu, tete vangu. Ngavauye. Atete we. Sabhuku ari kutozviziva ndifunga akatombofonera bamukura asabhuku vachindituka usiku vakatya kuti vasvika vati pamwe vanenge vane matombo vakazouya kuseni. Alright, tichakupai nhamba dzedu plan dzacho ka tifonekana usiku kazvedzotomabva titione tione kuti shuwa izvi zviri kuitika because hatingakapichita imwe nguva site tepai foni yenyu kana kutepa igara katepa. Yangu manje handini kambudzi akati kanotepa manje kambudzi kakaramba ndakaisa memory card yere katoramba kutotepa kana watofonera kanenge kasatoita. Aiwa, tikupai nhamba dzefoni tingadetseke one side vari kubatira Tetera vana vakurowa. Vanozivana. Leo pasupi munhu akakuti bvisa mbudzi ndini handiti? Ndimi. Chii chakaita kuti ndikuti bvisa mbudzi ndikuti? Amai ava vakati ngati inini kutukwa ndikati pane murume murume kawo ngandibhadhare munhu. Imi makati mimi mudzimai wakati aiwa uyu murume uyu ngandakakuroora iyi haabhadhisi mombe murume anobatiswa murume anobatiswa murume anobatiswa Iro matukiro awakaita ndovandakakutsvagirira. Saka nhai changamire. Kuramba kuti hautuki. Pamusoroi. Avadzimai angu wanda ndoda kundikumba gawa nditi kusena nditi. Saka vanogona kuona nguva yanoda saka nini ndoda kuvatsura here? Oh, saka nyaya yako chero uramba ka. All right. Auya zvakanaka. Wauya zvakanaka manje. Ndoda kuvatsura. Ah, oh, oh, oh. Wamboti chiya panapa kuti vanhu vese vachinzwa kudare muno. Wamboti inini handituke, handite sei. Handiti ezvino zvakuta manje vaenda nohodha uko. Nguva yavanodzoka uko. Tabva tipa picture yega kuti saka pavanoenda nohodha nenguva yavodzoka iwe paunovatsura ndokutangira nyaya yako. Pane pane kuti kwatuka. Amira ndopakutangira nyaya yako. Aiwa pasi pakutangira nyaya. Tikutsvaka pakugara vadii chiita pamusha. Zvakanaka ndikaitumbudzwa atete. Panapa muzukuru wenyu ari kutaura kuti anotukwa nomurume wake iye ari kuti handituki. Pane zuva ramukambonzwawo here murume wenyu achituka muzukuru wenyu? Taurisai. Anotuka achingoti ndine shungu shungu dzinosvika pakutuka handi shungu dzedzekuti utaure zvakanaka nemukadzi zvine haidi shungu dzekutaura nemukadzi akati munongotuka chete pasina chaataura kungotuka. Iwe wauya nani? Ndiri ndega. Ndava yei? Kumba kwenyu hakuna vanhu here kwapasi mupinyi? Ah, varipo. Unotadza here kuti mumwe wako kana muzukuru kana ani uye unomunzwirawo nyaya yangu Ndakada kutaura nemuzukuru wangu wacho zinazo obatikana ati mudzimai wangu haasi kunzwa zvakanaka. Ndikada ndiuye naye. Saka vatete vari kuti unotuka ka kunyepa. Ah, ndisingazivo zvangu zvama timaonera anenge achiita. Ivo atete vacho, because atete vanogara kwavo ka. Atete vanogara vanogara kwavo. Apasi mupinyi. Chakamira. Munomirira here kutsura adzimai venyu kana makadhakwa? Ah, kwete. Ndovatsura chero ndisinai. Chero musinai? Eh. Kutsura kwenyu chimbotaurai kuti musi wavakaenda kumugagau vauya ndakati zvakati. Musi wavaenda kumugagau ndakati ambuya bwema aenda kumugagau ndohodha nditi. Asi mizwa inguva dzokukatsa kudzoka kuno kumba. Vakati kudii? Vakati ah munhu akanamira kwacho akanonoka akari kumunda wacho. Akanonoka kuti auya atitemere chi. Wakazvitambira here? Ini ndakazvigamuchira. Wakazvigamuchira? Eh. Ko saka dambudziko renyu riri kuzotangira papi? Chechipiri ndechokuti vana vanongosimuka pamba vachiuya pachimwanasikana anongosimuka pamba achiuya ndozonzi aenda kwakati iye vasingandiudzi. Alright. Bayo, ndikuona kuti dambudziko remukuru ivavo hari kwete kuti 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 uyu ano uturu hwokuda mukadzi mumba. Unwa mumba umu hamuna chikuitika. Tingatemiswa musoro Eh, ndicho chokwadi ichocho. Nokuti mudzimai akasiya muna June kusvika pari zvino. Uyu mudzimai gore rakapera muna June last year kusvika pari zvino. Hapana chinhu chikunetsa panga izvo. Kusvika pari zvino. Tonyaya kunetsa chira. Ndiri kuzvinzwa asi inini manje kupinda mumba ndinototya nekuti vari kuda kundiuraya. Aiwa, amai. Icho ndochokwadi vanotora demo vakandisikidza nedemo katatu. Ndinoda kuti nditaurewo Mbomira kutaura kwenyu amai. Nyaya yatikataura panze apa kuti muzonzi enda mubatirwa mbudzi yange iri yei kutukwa tunge ushungu handingagoni kubata newe pabonde ndichiita zvakanaka ini ndine shungu pamwoyo pangu bonde harinakidze bonde harinakidze imi muchikuza kusakisa kuti mimi mubatane murume wenyu mumhupo bonde racho muona panotangira papi ndikutangira papi apa nepapi nokuti nyaya yake ka bhuru rakagara musango umo ukaisa neimwe bhuru ichibvawo chii chinoitika anorova imimi zivayo chikonzeresa nyonga munyonga isa atete inyaya yekuti murume uyo arikuda mukadzi uri kunzwa ari kuda chi mukadzi mirai ndosaka nyaya yenyu tikakatarisa panze apo kabisira tichiti isusu kuri vazukuru vedu hatikusai munomu handiti titaure zvakanaka panze muende mugadzise imimiwo unhu wenyu muende mugadzise bonde renyu nomurume wenyu kuti nyaya iri apa tingateedze nyaya yeyeyeyeye hakuna kwatiri kuenda nyaya ndeyebonde Pamusoro ndopati nditauro ini. Bonde racho ndorigadzisa sei vachindituka? Aiwa, Hatisi ndati. kutuka. Vari kuhwanda ivo havasida kutaura chokwadi chavo. Vari kuti ndiri kuhura nemuzukuru wavo Joe. Inzwai amai. Ndozvo vari kutoda kundiurayira. Saka ivo havasi kupaburitsa ipapo. Saka inini ndiri kutotya kuti vanondiuraya. Inzwai amai nyaya iripo ka imimi vacho hamusi kubva kupinda mubhedhuru hamusi kutombobvuma kuti mupinde naye nokuti munhu haanga kuti ndokuuraya he ndokuuraya imimi tikakutaura panze tikati isusu tanga maenda kumba macho pane hondo hanga kutaura kuti yakabva kubata imi murume asi izvo nyaya iripo ndeyebonde imimi pai murume wenyu bonde muone kutangira ipapo ndosaka manza panze tikataura kuti panze apo katiitei zvinhu zvakanaka nyaya ndeyebonde imimi kutaura kuti Dzimwe dzese nyaya dzingashanduke tikaita sei tikaita sei kutaurika kwese uku ishungu dzinopedzera zvinhu zvese izvo zvezvo. Unwa doro kuye kwakunwa kuti nini nganinoda kuzoita zvandinenge ndaita zvifambe. Auya uchiidzirwa inokwera nyoka nogavika iyo iripo hatidi. Dai mwe murume uyu anga achida kukuuraya anotadza kukuuraya. Chii toti ari kuda kukuuraya sokutaura kwamuri kuita anotadza anondiuraya ah. ko saka anokuuraya endai kamubhedha enda mubhedha vakandiomera nokuti zvavanoita zvacho kutaura kwokuti mune musipo saka mimi nokuti muchagara sei pamusha pavo asi ndoti muchibva mumusha kwenyu ndiye munhu wamakainga ka ko kanhasi munhu wamakainga uyo zvamaifanira kuti mupanana hamuchazvikwanisa munoita sei Zvavari kundiita ndozvikukonzeresa kuti ndiite izvozvo. Makainga murume handiti ndiwo makainga hamuchakwanisa kumupa zvamakainga zvacho munoita sei? Haa ipapo inini handikwanise kuvapa nokuti vari kundishungurudza. Nyaya iripo atete kana mukadzi uyo akawirira kuzogadzira mhuri handizvozvo achidana nemurume wako eh. kana rudo rusipo chichete kurambana kana arambana nenda kupi Kumba kwani? Kumba kwao ndokupiko taurai. Kumba kwani? Kwedu. Sumuka iti tigare apa. Amai ndada kuti because tinowesta nguva nyaya tikaitonga kudhara. Ini amai ndada kuti mubudire pachena zvamuri kuda. Yeah. Tanozoona kuti no. Zvamuri kuda. Munhu arambwa chivanhu chedu chinoti suru. Tozoona mwana zonga kumhanya kusadefense ndikati mhanye kukuva niki. Chivanhu chedu kuno chivanhu chedu ndochatinokoshesa ndisati maAfricans. Kana munhu arambwa aenda kupi? Ndozvo kugarisana hakuchaita zvaramba izvo you make a choice handiti ndizvo choice ndeyekuti unoenda mumba kwenyu inini samambo wokuti magender based violence akawandisa stereki handitoada ndinoda kwaavoida saka ndotoona kuti zvakanaka kuti vanhu apatsanurana nyama nemweya zviri vachi pamwe chete saka amai takuda kupedza nyaya yenyu munoti kudii mamafungei nokuti uyu zvaakaudzwa kusero kunzi bvisa mbudzi akabvisa eh. meaning ari kuteta mukadzi wake zvipamutemo haana kuramba haana kukakavadzana zvaakaudzwa ndo zvaakaita se zvazvakaita orit matetwa mbudzi yacho makaenda here kumba kwenyu makarakidza kumba kwenyu ndi mbudzi yatatetwa ndei makarakidzwe naye atete anzi ndei tateterwei mukadzi wangu Now haisiyo nyaya yamawirira futi kudai. Akasvoteta kuna akaudza imi atete. Kasi ndo nyaya yamasumukira futi yamaiya kuna mambo. Mamu advise kuti chii muzukuru wenyu. Makazomuudza kuti kuti kudii? Apuwa mbudzi zveshuwa akakuudza atete ndapuwa mbudzi kuti ndikupe ruregerero. Makazomuudza kuti kudii? Nokuti ndimamuperekedza kuti nhasi. Mambo akamuudza kuti kudii? Mati? Nemurume wake. Hezvo nhasi. Pamazouya kuno kudare vakagara zvakanaka here? Munoti kungei nazvo? Vapedzerana vari two. Tindiudze zvamafunga amai. Inini ndikutaura pamberi paMwari handikwanise kuti ndipinde nemurume mumba nekuti anondishungurudza anondiuraya handitokwanise andigona kumanikidzai choice yenyu yamada ndiyo ndinotozvitendawo nekuti zvamuri kuda mafungei ndakutonzwawo dare kuti tinoti amai ndoda kubatsira here pamusha pamugere hapasi ndo pamusha pamakaberekwa muri pamusha pevavanhu pasi mupini saka muri kubvunzwa nedare rino kuti mafungei kuti pamusha pamugere hapasi pamusha penyu pamusha pevanhu kwapasi mupini hamugoni kuramba vanhu kwapasi mupini imi moramba muri pamusha pavo hakuna zvakadaro Saka zivai kuti kuramba vanhu vekwa Pasumupini kumusha. Handinoenda hangu kumusha kwedu. Eh, saka chichiitai sei? Kasi asi zvandataura mafungei. Ndafunga hangu kuenda kumusha kwedu. Aiwa ka. Haungosumuka uchienda. Mafungei. Dare harinde pamberi kadai. Saka mava pafungwa. Kuita kuti pafungwa dzawafunge nezvazvo. Mafungei. Murume wenyu ndiyeyu. Handingakuudzirei zvokuita. Murume wenyu ndiye? Ndiyeyu. Muudze zvamafunga. Ini ndakateerera chete. Changu kuwitnessa nokuisa maminutes kuita kuti mazuva mangwana zvive zvine maminutes akwana. Hayi murume wangu ndafunga kuenda kumusha. Gadzika yenyu pese pasi. Eh. Pfugamai mene kune murume wenyu munomuudza. Murume wangu tafunga hakuna mumba kwedu ndokuti kundishungurudza hauna chaundibatsira nazvo ndozvishandira ndega asi unondishungurudza ndikakurara zviri nani ndishandire ndibva kwamera. Pasi mupindo waya nani? Nditega ndichamani. Mukoma wangu ari pa. Bambo. Takurilipai nhasi hamusi pabasa. Chiendai zvenyu uko. Endai mogara kuseri tipedze nyaya iyi zviri pamutemo. Imi munoziva chivanhu kaini? Dunhu ramambo rinobata dare. Eh. Pini yedu timombobvisa ini. Takuita zvebasa. Munozodzoka takukusuma nyange mamurimo hapasi mupini adzimai venyu vati ndadya ndaguta vaoneka asi vanozoti dare rinopuwa gupuro vari kungwa dare harisi kuona dare rinoona manje buritsai gupuro muendese zviri pamutemo imi matete chiuyaya garai zvenyu pane mumwe murume wenyu torai gupuro amai Muri kugunun'unawo eji yacho eh, pamusoro paiwa eh. Pamusoro ivadare mese muno vanasikana nevanakomana ndigotaurawo pamusoro muisai dhora renyama iyi kutaura muita kunzwa ndiripo panapa ini baba vanhu vapi ava vapinda muno mudare pavakambopinda pakutanga indanga ndisipo handidi kuirira mukadzi uyo akati tikabereka naye vana pamwe chete tiri tese pamwe chete pasina dambudziko murume wainwa vachibereka vana vani vavo zvakanaka asi chandiri kukumbira dai naamai ava ndikuvakumbira kuti inini se ndakupinda mukati mazviri sokupindwa kwandaitwa namama ini handitarisire zvinhu zvakapusa kudai ndiri kuti kana mandipa inini sababa undotonga vana ndoda kuti nhasi vaende mumba mavo vapinde mumba mavo kana ini ndazokundika ndichadzoka kupi kuno zokutaura kuti mambo nyaya makandipa iye uyo ari kurwisa mukadzi wake apinda mumba saka inini ndauya kwamuri vadare takuda kudhifenda mukadzi kuti agare zvakaita sei zvakanaka saka inini ndino chishuwiro chokuti uyu ndichadhira naye iropa rangu saka handinetse manje kana aramba achinwa hwahwa ini ndomuendesa kumapurisa kana kuuya kwamuri kwamuri mambo ndati vanhu ava ee pakugumburana zvinowanika mukati muvanhu ndosaka ndakazvarwa ndakadai ndati vanhu ivava ndavadzokere kumba vaumaoko mangu kana polisi ichindiwana kana mambo achindiwana ndozvani kwandichaenda saka ndokufungidzira kwandikuita mambo haleluya right eh, maita zvakanaka pasi mupindi mapindura zvakanaka zvamati imimi kubva nhasi muchada kunopindira nyaya iyi kumba kwenyu nomunin'ina wenyu nemhuri dzenyu zvakanaka tinokuwanai musi wa 19 mozodzoka pasi mupindi muchitaura kuti aiwa ndakazondogadzira nyaya yangu iye kana kuti haina kuita zvakanaka Ndinozvikudzwa mai asi ndichadura kukumbira mai ndoda kuti adzimai vanga vataurewo kuti zvataura mavangu ndazviti amen ndazvigamuchira ndakuenda mumba zvinenge zvamuwana anowana inini ndokuti ngozi yeuyu inowana inini ani ndizvozvo andidika ani mumazuva amaboi ngozi yeuyu kana aita chakaipa inowana ani inini saka imimi neni Aikona mangwana nhasi. Imimi nani tichata tivangani? Tiri tu toa toisa mubhedhuru ravo. Handidi nhasi ndoti mangwana. Inini uko achadzokera kupurazi. Ndoda kuti zvinhu zvese zvinake. Toda kugadzira zvinhu zvinopera mabhora. Imimi kana ndisingakukitsei mumba zvinhu hazvinaki. Saka toda kuti kana tasvika kumba imimi towapinza mumba imimi neni tabva tataura takisai mumba izvo noise hatichadi. Ndizvo zvati ndizvo zvatichaita kuita rini nhasi. Ava vari kutora vari kutinzwa zvatiri kutaura. Imi chitaura iko. Taurai zvinodyika kuitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndazvinzwa. Ehe. Tinoita saizvozvo. Ndokuona kwadaita. Ndodzoka musi wa 19. Eh, amai pasi mpindu. Mai pasi mpindu. Aiwa, amai pasi. Eh, Endai munoona bamukuru venyu zuva ranhasi. Kuchibuda pano moenda kumba uko. Vari kuuya kugadzirisa. Musainogadzisa wavo wega kashamari. Aiwa kwene ndichadzokera kupurazi. Usanopara mhosva wofuti ikoko. Aiwa ndipare mhosva. Mhosva yedu mukadzi wandikabereka naye vana. Eh. Tine vana naye varoora vakuwasha vazukuru. Ah, Izvi hatitarise zvinhu zvakapusa kudai. Eh, Saka endai kumba. Saka Asi wazoita dare uri wega. aiwa eh, Unotsvaga mumwe wechikuru umwe udzokera moita dare pamwe chete. Vakatorosa. Munodzoka musi wa 19. Shere neiramba makarichengeta. Hazvinzwa. Iwe inochinja hunhu. Ndapano chakamira. Iwe bhatero nawo unokopera ndo unofamba panze. Isina taiti. Iwe Chakamira pamusoro iki. Aiwa. Aiwa. Kana wakutaura wakutaura. Kana ndakutaura ndapedza kutaura. Kana ini kana ini zvakanga zvandibatawo kuti pane mhuri yatinayo ika. Eh. Hazvifaniri kuti tingaparadze musha ngezvinongo. Unoteerera here? Tinoteerera chakamira. Unoteerera? Ndiudze zvawakabata svondo rapera pakati padare. Chawakabata chine basa chokubatsira kuti imba yako isimbe chii? Kana uchiteerera. Chogara zvakanaka nemuzvina. Chete chete. Chete. Chibodzi ichocho. Munhu wese anosvira zvakanaka. Chimwe chawakabata chii? Kana usina kuchiona kati kutaurira. Ndakuchiona. Chohwahwa ndochaukanziregera kuti musha uite sei. Saka inini chaidza kutekera dascode nyowani toenda kubatwa pamusoro kana uchifa uchinzi hauna kumwa waofa zvako tokuviga zvirambidzwe ndozvatinoona kuti zviri kutokanganisa program. Yes. Saka iwe ndoenda kutengesa futi ndinayo hope rimwe racho ichakupa kuitira kuti basa rifambe zvakaita sei zvakanaka tichengete vana Hazvinoda kunamata here? Eh. Ah, ndinamata. Aya, chiendai kumba. Eh, isiya hwahwa iwe. Eh, chokwadi acho ndizvo. Wazvinzwa? Chokwadi. Iko kanondo kacho unokagona. Ah, Kasi dai kuri kukuteerera. Ah, dai uri number one. Enda unosaina. Enda umba unogara zvakanaka. Siya muromo ungotaura chete kuti ndichakurova iwe, ndichakudii, wozi mukadzi anopinda fiye.